Tifambiseyo baba, ndina mabhiza, ndina puta, ndina pfumo, ndina pakatwa. Baba ndine rudo rwenyu nevhangeri yenyu. Nyika yenyu idzikinurwe nezita raJesu. Hamanisha Mwari koma timana enyika muve muri muzuva ranhasi 16 April 2025 apo muri Zimbabwe tiri kutarisa kuti chiko chiri kutora nzvimbo munyika yedu munyika yeZimbabwe. So muri Zimbabwe kana kari kekutanga kako kusvika pano pa Zimstream TV aiwa subscribe, like, turn on the notification bell so that you will never miss any video, so that you will never miss any update. Muri Zimbabwe pano takubatira inyaya yemashoko ataurwa na President Nelson Chamisa concerning the nation of Zimbabwe. Mashoko ataurwa na President Nelson Chamisa concerning the nation of Zimbabwe. Kana iwewe muri Zimbabwe uchingoti ndinomira, I stand with Advocate Nelson Chamisa, I stand with President Nelson Chamisa, just like this video and put in the comment section, just write I stand with Advocate Nelson Chamisa in the comment section of like this video, so that vanhu vanobva vaziva kuti vanhu vangani vachiri kumira na Advocate President Nelson Chamisa. So muri Zimbabwe tisingadi kupedza nguva, nyaya yatafamba nayo ndiyo yamuri kuona pa screen yemashoko ataurwa na Advocate Nelson Chamisa vachitaura pamusoro pekubatana vachiti kana takabatana senyika hapana chinoramba, uye kana tisina kubatana senyika hapana chinobuda. Ndo mashoko angotaurwa na Advocate Nelson Chamisa. In short vanongoti aiwa nyika yeZimbabwe tinofanira kubatana, hatifaniri kudivhaidana semhuri yeZimbabwe. So ndo nyaya iri pano muri Zimbabwe. As you are seeing pa screen apo vabva vaposta this video ravaposta ravati iro ndere kuSouth Africa. This video yamuri kuona maroad ayo yamuri kuona ndeye kuSouth Africa, but it seems like ivo vanga vatoriwo mumota imomo. So muri Zimbabwe ndo zviri pano. So as you are seeing Advocate Nelson Chamisa vanonyera ivo vachiti one people Zimbabwe, when Zimbabweans are one and united, nothing is impossible. And when people are divided, nothing is possible. So tiadzokorodza zvakare this statement rataurwa na Advocate Nelson Chamisa, because ndipo pane nyaya yese. Advocate Nelson Chamisa, the people's president, vanonyora ivo vachiti one people, when Zimbabweans are one and united, nothing is impossible. When Zimbabweans are one and united, nothing is impossible. Ndo zvataurwa na Advocate Nelson Chamisa, because tikatarisa muri Zimbabwe a few days ago takaona isusu Advocate Nelson Chamisa vachibloka hopo ching'ono, but hopo ching'ono is only there to cause divisions in the opposition. Ndo aim yake, because you cannot bring someone down in order to prove a point. You cannot bring a leader down just because you want to prove a point. Kuti iwewe urikuziva kufura vamwe utobva utodzikisira vamwe pasi. You can't bring others down because you want to prove a point. So Advocate Nelson Chamisa vanonyora ivo vachiti nothing works, but if and when people are divided, nothing is possible. Nothing works. Kana takapatsanurana muri Zimbabwe zvinonzi na Advocate Nelson Chamisa, nothing works and nothing is possible. Nothing works and nothing is possible. Machazozviona muri Zimbabwe kuti imimi tomboti izvo moti isusu hatichadi kufamba naNelson Chamisa, tava kuda kufamba neava vatinenge tichifamba navo, tava kuda kufamba navana Scala, tava kuda kufamba navana Geza, tava kuda kufamba na hopo ching'ono. As long as musiri united muri Zimbabwe hapana chinobuda, and that change that you are looking for yekungo blame blame games hapana chinobuda, and zvamunoshuwira hazvizofi zvaitika, because imimi pachenyu munenge makapatsanurana, munenge mava kuvengana, because this one support the Nelson Chamisa, this one support Job Scala, this one support Geza, mava kupatsanurana. So zvinonzi kana takabatana ndokuti tiite zvinobuda. So Advocate Nelson Chamisa vanozonyora ivo vachiti look at what credible elections, agreed national processes, progressive politics, and unity can do for a nation. The video below testifies that this is in South Africa. Together we shall
be the best. So Advocate Nelson Chamisa vanozotaura vakati honai zvinoitwa necredible elections, tarisai zvinoitwa necredible elections, agreed national processes. So Advocate Nelson Chamisa vari kupraise election kuSouth Africa ndo zvinonzi ndo ma-results akaunzwa nema-credible elections ekuSouth Africa akaunzwa ne-agreed national processes zvinenge zvakabvumiranwa nenyika, ndo zvinonzi ndo zvakazoita kuti South Africa inge iri pakadai muzuva ranhasi. So Advocate Nelson Chamisa vanoti ivo this is in South Africa, together we shall be the best. Together we shall be the best. So ndo video repano muReZimbabwe. So let us just play this video kuti muone. So muReZimbabwe video mariona hamene kusazoziva zvedu kuti Advocate Nelson Chamisa vanga varimo here mumota umu kana kuti ndivo here vaitora video, but zvinoratidza kuti vangangova vari ivo vanga vari mu this car that you are seeing vachipraise zvinhu zviri kuitika kuSouth Africa. So ndo nyaya iri pano muReZimbabwe yatanga takubatirai kuti Advocate Nelson Chamisa vari kutaura shoko rekubatana senyika. Advocate Nelson Chamisa vari kutaura kuti aiwa kana tingasiyana tingaita ma-differences but chikuru ngatinge takabatana. Kana tikatadza kubatana tichipana ma-blame games hapana chinozobuda. Kana tikapatsanurana even you see kuti even the next elections muchangokundwa futi zvakare because vanhu vachazotadza kuvhota yet inogona kungova iriyo opportunity. Maybe is the opportunity for 2028 because tikatarisa muReZimbabwe kuti vanhu vakada kuita ma-demonstration vanhu vanotya vangasimbisana zvavo pasocial media vachiti tichademonstrate, but vanhu ivo vari kupurudzira vanhu vacho havademonstrate. Munozoshaya munhu and vanhu vanga vachitarisira yakazodai hakuna chinobuda muReZimbabwe. So the only option is to push for credible elections according to Advocate Nelson Chamisa. So you see muReZimbabwe kuti kune vakati ma-elections avashande vakati vane maplan. We are saying kuti maplan iwawo ari kungonesa zvakare because it is no, yes they will try to impeach for this impeachment that they are saying, but you see kuti kuti ibudirire ma-probability ekuti ibudirire, this is the ugly truth muReZimbabwe. MuZimbabwe munomuziva parliament, munoiziva zvakataurwa naFadzai Mahira akazvitaura akati yes vakataura zveimpeachment zvavakataura, but parliament tinoiziva. Murume urimo unonzi Jacob Mudenda tinomuziva, zvese zvo tinozviziva zviri kuitika muparliament. Naizvozvo that impeachment yes they can say it but kuti ite successful the ugly truth muReZimbabwe tingada kufadzana kana kuvengana nechokwadi, but impeachment in parliament yes they will try, but kuti ite successful muReZimbabwe the ugly truth mungatukana zvenyu mungati this one haasi kuda this thing but that thing, kuti background chaipo muReZimbabwe haibudiriri. So the only thing iri kutaurwa naAdvocate Nelson Chamisa here is credible elections. Credible elections inouya kana vanhu vakabatana muReZimbabwe, vanhu vari pamwe chete vasingavengani. Ndo nyaya iri pano muReZimbabwe. Let us just go into the comment section straight kuti tione kuti muReZimbabwe yanga ichiti chiko. So tinoona isusu kuti Sindi Soko anonyora iye achiti ko izvi hamuzvioniwo here nhai vaChamisa, zvanzi ko aya maroad ari kugadzirwa munyika yeZimbabwe hamusi kumaonawo here imi nhai vaChamisa, this road ndeyemuZimbabwe aya.
these are the roads ari kutaurwawo nevezanu pf vakati aiwa imimi mava kupraisa zvekusouth africa ko these roads hamusi kudzionawo here because this is happening in the nation of zimbabwe but imimi mava kupraisa zvinhu zvekusouth africa ko aya marodhi hamusi kumaonawo here trabablas muri kuiziva ndo pari kugadzirwa paya so zviri kunzi hamusi kuzvionawo here zvinhu zvakaita sezvizvi mava kuona zvekusouth africa so these are the picture asendwa futi zvakare nasindisoko achiti are you not seeing madevelopments aya ari kuitwa munyika muno munyika yezimbabwe mava kuona zvekusouth africa ndo mapictures asendwa muri yezimbabwe aya amuri kuona ari pano so let us see kuti advocate Nelson Chamisa vapindura here kuti kune zvabvunzwa zvakanzi hamusi kumaonawo here marodi aya so tava kuona muri yezimbabwe kuti advocate Nelson Chamisa vanonyora iwo mucomment section vachiti concerning kumubvunzo wavabvunza kunzi hamusi kumaonawo here marodi aya advocate Nelson Chamisa vanongonyora iwo mucomment section vachiti that's not our standard, we can do much better and much more than this. So ndo zvataurwa naadvocate Nelson Chamisa vachipindura mashoko asindisoko kunzi hamuonawo here zvakanaka zviri kuitwa muno then advocate Nelson Chamisa anoti aiwa izvi marodhi amasenda aya ari pano hapasi iwo mastandard atinotarisira asiri iwo mastandard atinotarisira that's why ndisina kuzviposta in other way ndo zvavanga vachida kungotira vakati yes tiri kuzviona zvamuri kuita but is not our standard because tinogona kuita zviri nani kukunda izvozvo tinogona kuita zvakawanda kukunda izvozvo because he said we can do much better and much more than this ndo zvataurwa naadvocate Nelson Chamisa vakati aiwa tinogona kuita zviri nani uye zvakatowanda kupfuura izvi ndo zvataurwa naadvocate Nelson Chamisa. So we are seeing in the comment section again muri Zimbabwe this one said zvakanakai asi Zimbabwe haitongwi hauitongi anzi uyanga achipindura advocate Nelson Chamisa pa this poster ravaposta zvakanzi zvakanakai asi Zimbabwe hauitongi Zimbabwe haitongwi nembwende nemagwara ndo zvanyora umwe zvikanzi Zimbabwe haitongwi nembwende uye haitongwi nemagwara ndo message yasendera kuna advocate Nelson Chamisa kati yatazviona zvamataura zvekusouth africa but Zimbabwe hamuitongi then advocate Nelson Chamisa vanoti chiko we are seeing kuti advocate Nelson Chamisa vapindura ivo vakati nyika haitongwi inotungamirirwa and tichaitungamirira pachena zivai vatungamiriri venyu musazovhunduke be blessed ndo zvataurwa naadvocate Nelson Chamisa vati aiwa nyika zvekuti hauitongi nyika haitongwi nyika haitotongwi but nyika inotungamirirwa and tichaitungamirira pachena ndo zvataurwa naadvocate Nelson Chamisa zvanzi and tichaitungamirira pachena zivai vatungamiriri venyu musazovhunduke be blessed. Manzwa here muri Zimbabwe we are not repeating this statement because this statement is very sounding zvanzi nyika haitongwi inotungamirirwa and tichaitungamirira pachena anga achipindura uyu ati hauitongi zvikanzi and tichaitungamirira pachena zivai vatungamiriri venyu musazovhunduke ndo zvataura zvikanzi aiwa tizivei because kana tava kutungamirira hamuzovhunduke ndo zvataura umwe muri Zimbabwe and you are seeing president vangu komborerwai nashe praying for you ndo zvanyora umwe zvanzi aiwa president vangu komborerwai nashe mwari ngavakukomborerei mwari ngavakuropafadzei because we are praying for you right now as we are speaking. So ndo macomments atiri kuona muri Zimbabwe pano evanhu vari kutaura zvinhu zvakasiyana siyana concerning this post yapostwa iyo naadvocate Nelson Chamisa. So we are seeing again muri Zimbabwe kuti hiye munhu kutaura zvinhu zvakasiyana siyana this one said in the absence of reforms this remains a dream in Zimbabwe. Citizens have to unite to face the elephant blocking the way, which is ZANU-PF, so as to achieve what we are seeing in the video. And this one said Malvin Kujanga said good morning comrade president and Nelson Chamisa, Zimbabwe shall be great again, with God it shall be well. Hashtag trust the process, hashtag people power
our power, #God is in it. Ndo ma-comments atiri kuona here muri Zimbabwe in the comment section. Hamino kuti imi muri Zimbabwe munozvonasei mashoko ari kutaurwa pano naAdvocate Nelson Chamisa. Zvamunenge muchifunga munongoisa comment section, but here we are seeing a lot of comments, but muri Zimbabwe the main important thing here chataurwa naAdvocate Nelson Chamisa inhau yekubatana in the opposition. Do not be divided by any person. So do you think muri Zimbabwe imimi kuti ZANU-PF is resting right now as we are speaking, is resting? So ZANU-PF right now is now working for 2028 elections. So what they want to do is they want to destroy Advocate Nelson Chamisa. So you will see kuti takazoona muri Zimbabwe kuti back there pane zvinhu zvanga zvichingoitika kuti taiona kuti Advocate Nelson Chamisa vakaedzwa kumiswa kuma elections nevanhu vakawanda. Takaona vanhu vakashandiswa kuedza kuparadza Nelson Chamisa. So ZANU-PF kana ichida kuparadza Advocate Nelson Chamisa inotsvaga vanhu vanofamba naAdvocate Nelson Chamisa, ndo vanhu vanoshandiswa kudestroya Advocate Nelson Chamisa. Kana ZANU-PF ichida kudestroya Chamisa haiendi kundotuma umwe munhu weZANU-PF, inotuma munhu uri kuopposition. So know this muri Zimbabwe kuti kana moona munhu ochinja macolors, munhu iyeye anogona kunge achishandiswa, because havashandisi munhu ari kuZANU-PF kufight Advocate Nelson Chamisa because vanhu vanonge vachizviziva. So inotsvaga those vari muinner circle yaAdvocate Nelson Chamisa so that they will destroy him. Takazviona muri Zimbabwe tinovaziva vanhu vakashandiswa kudestroya Nelson Chamisa kutanga kubva vari kuMDC kuzopinda muMDC Alliance kuzopinda muCitizens Coalition for Change. Now they are planning to launch another alternative. So takazviona muri Zimbabwe kuti pese paizonzi Advocate Nelson Chamisa kana kuti vava kuchinja party, makaona kuti ndiani vanga vachishandiswa ipapo. So musashamisika muchiti this one ane zviri nani, because those people vanga vachiita sekunge vanga vachitorwirawo zvakare shanduko but vanga vachishandiswa. So musanyanya kutenda muri Zimbabwe because vanhu vanogona kungoshandiswa musingazvizivi muchiti vari kurwira shanduko, but they are there to cause divisions in the opposition. So know that kuti kana vozotsvaga vekushandisa vachazoshandisa vanhu vari muzanu, avashandise vanhu vari muZANU-PF, vanoshandisa vanhu vari muopposition. Vanhu vakashandiswa vakawanda, vanaDhagi vakashandiswa kuparadza. Now tirongozviona kuti vanhu vamwe vari kuratidza macolors vachida kuita sekunge human rights defenders, vachida kuita sekunge havasi aligned with any opposition, but they are there only to divide. So vanenge sekunge vanenge vachiziva zvauchi mapoints, vanenge vachiita sekunge vanenge vachida kuprova something kuti vari kuziva, vanoziva maconstitution. Vanhu ivavo muri Zimbabwe muchavaona vachiuya ende vazivei kuti vanhu vakadaro vachauya in order kuti vanhu 2028 vozoenda vanhu vazotadza kukunda. Ndo nyaya iri pano muri Zimbabwe yataurwa naAdvocate Nelson Chamisa zvanzi tirambei takabatana naizvozvo kuti zvatinenge tichida kuzoita tizokunda. Ndo mashoko ataurwa because here vangoti kana tikapatsanurana tikavengana because of things zvino zvisina basa zvinonzi hapana chinobuda. NaAdvocate Nelson Chamisa mukatarisa, this is a good vision yavari kusenda. This is a very good vision yavari kusenda yemuono wavo maroads kuti agadzirwe munyika yeZimbabwe. We are seeing kuti in the towns zviri nane, makaenda kumatowns patowns maroads atori nane, but mukazotravela kuenda kumamusha kune nzvimbo dziri kure ndo pamunozoona kuti maroad ikoko haanenge asina kumira zvakanaka. So ndo nyaya ngori pano muri Zimbabwe yatanga takubatirai. Amene kuti munozviona sei zvamunofunga muono wenyu chingoisai mu comment section concerning mashoko ataurwa naAdvocate Nelson Chamisa. Muono wenyu maviews enyu, just put them in the comment section. Tichizosangana zvakare muri Zimbabwe pano paZimstream TV tichizokupai mamwe maupdates ekuti chiko chimwe chinenge chaitika munyika yedu, munyika yeZimbabwe. And it's bye for now.